Muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa panopa Zim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ininiwo zita rangu muchanditi Tendai. Ndiri murume uye zvekare ndine makore 32 years ekuberekwa. Ndakakurirawo kumufa kwose kuHarare. Ndakauyawo kunoku kuCanada. Handina hangu nguva kubva zvandasvika munomu munyika yevatorwa. Ndichiri pakati pekubatanidza kuti ndinge ndichitanga channel yangu iyo yandichange ndichizodzidzisa all about spiritual healing. Iniwo mukoma ndine maconfessions angu awo andinawo mushure mekunge ndauya kunoku kuCanada, even though ndainge ndagara hangu ndichita zvekung'anga. Baba vangu vainge vari ng'anga, saka vakasiya vandigadzirisira mudzimu uyo wainge uchinzi wainge ugere pandiri. Saka gogo ndivo vanosvika pandiri. Ndinoita zvekurapa, ndinobatsira vanhu avo vanenge vachitambudzika nekugadzirisa mastatuses avo, kana kuri kunzi vanenge vagara munyika dzevatorwa kwemakore akati wandei vane marefugee status. Ndinokwanisa kubatsira ipapo. Ndakati ndauya kuno, saka pamaflats apo pandainge ndichigara panogara maNigerian akati wandei, ndipo zvekare panogara muzukuru wangu. Saka muzukuru wangu uyu ndiye akandibatsira kuti ndinge ndichizouya kunoku kwandiri kuCanada. Pama-apartments ipapo pandinogara mukoma panogara mamwe maNigerian. Ndo pandakabva ndachizotanga kuwirirana zvekare neumwe muNigerian akatondidzidzisa kuti iye anoitawo zvemaherbs, akandikurudzira kuti kana ndichida ndinge ndichizotanga kunyange channel, but iye anoita zveFacebook. Saka akazondiitisa mamwe marituals awo andava kuona kuti marituals acho iwawo zvine satanism mukati. Marituals awa handina kumaita nezuva rimwe chete, ndakamaita kwemazuva anokwana iwo kuita 4. Ndaimaita marituals awa 3 days a week. Ndaimuka usiku, dzimwe nguva ndobuda panze, ndonokora ivhu, ndodzoka neivhu iroro mumba, ndobva ndarimwaya pafloor, ndobva ndachizogara pasi, ndobva ndatanga kuombera ndichidaidza mweya, kana kuri kunzi panenge paine mweya uyo unenge uchidarika nepama-apartment ipapo patinogara. Mweya iwoyo unge uchizouya kwandiri undidzidzise zvose zvakavanzika zvinoitika muchadenga. Ndakazotanga kurota aya avanoti madhimoni akatanga achauya kwandiri achirwidzana neni. Ndaibatwa nemadzikirira uye zvekare dzimwe nguva ndaikwanisa kungokaruka ndapepuka ndobva ndaona kuti ndinenge ndiri mune imwe room, kana kuri kunzi ndinenge ndarara mubedroom yangu. Ndaikwanisa kuzomuka ndakarara ndiri mukitchen ndiri pafloor. Akazondipa umwe mushonga waakati ndinopota ndichiupisa mushonga iwoyo, saka ndaitora mazimbe ndobva ndachizopisa yavanoti sage, ndikachizotanga kurota mweya iyoyo, kana kuti yavanoti mweya yemadhimoni ichiuya kwandiri ikatanga kundidzidzisa. Saka mukoma, basa rangu randinoita kuno ndiri kubatsira vanhu chaizvo, asi mukunobatsira vanhu kwandiri kuita handichashandisa nzira dzedu dzechivanhu dzekuti unongoshandisa mudzimu unenge ugere pauri, asi ndava kutoshandisa mamwe maspirits awo andisingatozivi kuti maspirits iwawo akabva nepi. Chandinongoziva ndechekuti awa maspirits andaidaidza apo pandakanzi ndinge ndichiita marituals iwawo kwemwedzi inokwana kuita 4, 3 days a week, ndichiti pfuraiwo nepano, ndichiudza mweya iyo inenge ichidarika ichifamba munharaunda imomo mandinogara. Ndizvowo zvandinoita izvi mukoma. Ndinotarisira kuti ndikazotanga channel yangu ndichakupaiwo zita rechannel muzondipromoterawo channel yangu. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangooma
azvo veduwe. Hanzi ndine tarisiro yekuti ndichange ndichizotangawo channel yangu iyo yandichange ndichizodzidzisa vanhu kushandisa maherbs anowanikwa hanzi kuCanada ikoko, zvekare neavo vanenge vachida kugadzirisa mapapers avo ikoko. Hanzi ndinobatsira zvekare, but vari kuti ndinoshandisa madhimoni, havasi kuvanza. Hanzi ndakadaidza mweya yemadhimoni avo ainge achifamba panguva yacho iyoyo achipatrola munharaunda mandigere. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi mukomana makadii zvenyu? Ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndakaroorwawo nemurume wangu. Saka murume wangu uyu ainge achinamata kune imwe chechi, ndokubva vachizomuendesa kuchikoro akabva achizova mufundisi. Chechi iyi ndeye kuSouth Africa ikoko, inoranwa nemaSouth African but yakatangira kuNigeria. Ndokubva pastor vacho vazoenda kuSouth Africa vakazonotanga imwe ministry kuJohannesburg. Saka murume wangu iye anoti mushure mekunge anamatamo muchechi kuda kwe2 years ndopavakabva vachizomuudza kuti vainge vachida kuti ange achienda kuchikoro. Saka ndakazosangana naye, iye ainge atova pastor nechekare. Sezvo yainge isiri chechi hombe, vakamukurudzira kuti ange achizotangawo his online ministry. Saka pastor vacho vekuNigeria zvavanoita, vanoti kana ukaendeswa kuchikoro nechechi yavo, kana ukatanga ministry yavo, iwewe unenge uri under their ministry, kunyange ukasazoshandisa zita rechechi yavo but unenge uchiri under their ministry. Example yandingangokupai mukoma ndeyekuti pane mamwe marestaurant akaita sana KFC, unokwanisa kungoenda wobva wangonotenga zita. Kana watenga zita then wobva wachizotangawo kurana KFC yako, but izvi zvinenge zvisina kutengeserana mazita mukati. Chechi ndo inokusarudza kuti unge uchizoenda kuBible College, then kana wagraduata uchizokurudzirwa kuti unge uchitanga yako chechi. Saka ndakazoendeswawo kuBible College. Mushure mekunge ndaenda kuBible College, I had big dreams zvekare nemurume wangu of saving too many souls and nekuti tinge tichizova nechechi yedu yakakura. Then takanzi tinge tichizotanga our online ministry. Haisi nyore kuunganidza vanhu pasocial media mufunge zvenyu. Tainge tiine ministry yedu kuFacebook uko nemurume wangu. Saka takaramba tichingoedza nepose patainge tichigona napo kuti tinge tichitofamba tichiparidzira vanhu. Saka isusu mukuparidza kwedu tainyanya kutageta maZimbabweni, mungava muri mutauni chaimo, vanhu vachingozvifambira tichivapawo mapamphlets inviting them to join our online church. Takazotoitawo kaofisi kwedu kuMidrand, tikatenga makamera and we used to do my daily live stream, but hey, my followers haana kana kumbogara akauya. Vanhuwo vekuziva vehukama ndo vaipota vachingoonawo malive edu, and kana kuri kunzi vanhu vanenge vari vashoma, zvinoreva izvo kuti kana mari dzamunenge muchiwana dzinenge dziri shoma. Takazodzokera zvekare kuchechi kuya tikabva tachizotaura nevamwe vamufundisi avo muSouth African vane mari muchechi imomo, tikavaudza kuti pane zvose izvo zvatainge tichizama kuti tinge tichiita, but it was as if Mwari vainge vasingadi kuti tinge tichitobudirira tichienderera mberi neupenyu. Saka ivo vakazoti vainge vachazotaura napastor vekuNigeria. Mukomana Ashi takabva tachizonzi tinge tichiita mhiko dzekuti vatete vangu vange vachizoshayika. Saka ndainge ndina vamwe vatete vainge vachigara zvekare muSouth Africa. Vatete ava vakazoshayika gore radarika iro muri muna April 2024 ndopa vakashayika avo vandichati nomsa. Hatina kumbogara takawirirana zvachose navatete vangu ava. Vakatondiudza kubva zvavakaziva kuti ndainge ndava kufambidzana nehanzvadzi yavo, vakabva vati kwandiri vainge vasingandifariri nekuti ivo vainge vachida kuti shamwari yavo inge ichizova ndiyo yaizoroorwa nehanzvadzi yavo. Saka ndakabva ndachizongovavengawo. Tainge takatoblokana kuWhatsApp. Ndo vatakazosarudza ivavo kuti vange vachizofa. Hakusi kunzi ruvengo urwo rwainge rwuripo pakati pangu navo vatete ivavo ndo rwakakonzeresa kuti
tinge tichizosarudza ivo, kwete, vakatongonyuka muglazi. Saka nganga yacho iyoyo iyo yatakazonzi tinge tichienda kwairi kuSoweto yaishandisa glazi, ndokubva tachizovaona vatete ava vakanyuka muglazi iro rainge rakatozara neropa. Vatete ava vakanzi ndivo vainge vasarudzwa kuti vange vachizofa. Saka vatete ava zvechokwadi mukoma vakashayika muri muna April gore ra2024. Mutumbi wavo ukabva wachizoendeswa kumusha. Takanzi isu taifanira kutoti tinge tichitungamirira, tainge tichitoziva mazuva awo ainge achazoshayika vatete. Tikagara tatoenda kuZimbabwe, takati tasvika kuZimbabwe nezvimari zvatainge tiinazvo nemurume wangu, taitoziva kutoti mari iyoyo yatainge taunganidza, tainge takapiwa mukana wekuti tinge tichiunganidza mari yekuti pange pachizotengwa coffin, nekuti taifanira kuti tinge tichizotenga coffin rinodhura. Zvekare taifanira kuti tinge tichizotenga mombe. Takaita zvose zvatainge takaudzwa parufu rwavatete, even though vainge vari munhu ainge akavengwa, ndingangoti nedzinza rose, but vanhu vakaita macontribution, because takatoudzwa kuti kufara kwainge kuchazoita vanhu parufu rwavatete ndokuzowanda kwainge kuchazoitawo vanhu kuchechi kwedu. Saka takazoti tiripo parufu mushure mekunge mutumbi wavatete wasvika mukoma, ini nemurume wangu takatanga kunzwa kuti vatete vainge vachirova kofini ravo nechimukati, vachirirova nezvibhakera. Murume wangu akandiisira meseji paWhatsApp akanditi, uri kuzvinzwa here? Ndikati hongu. Kunyange iye ainge akagara panze nevamwe varume, ini ndainge ndakagara mukicheni umo mainge muine kofini ravatete. Zvinhu izvi zvakatanga kuitika kumapast 6 nekuti mutumbi wavatete vakasvika kuma2. Vamufundisi vamwe vainge varipo vakatipa esermon, ndokubva mutumbi wavatete wachizotorwa, kofini rikabva rachizogadzikwa mukicheni. Saka murume wangu ndiye akatanga kunzwa kuti vatete kunyange zvavo vainge vakafa asi vainge vachirova kofini ravo nezvibhakera ivo vari mukofini. Iniwo paakangondinyorera meseji achiti, mudzimai wangu wazvinzwa here? Pane noise yandiri kunzwa. Uri kunzwa here kuti kune munhu ari kurova kofini nezvibhakera? Ndopa ndakabva ndachizonzwa kuti du. Mukomanashi, kana uri pavanhu, kana uine nyaya dzako dzaunenge uchiziva kuti munhu arere mukofini umo ndisu takamuuraya, kunyange ukaona chipoko chake mukoma hautombogayi, kunyange ukanzwa zvinotyisa. Nekuti pandakanzwa vatete vachirova kofini nezvibhakera, kana kwanga kuri kunzi ndainge ndisirini ndainge ndakavauraya ini nemurume wangu, ndingadai ndakaridza mhere kana kutobatwa nebuka ndikafa. Asi ndakaramba zvangu ndakati zimu, but ndaingobvunda chete tichitexterana ini nemurume wangu. So akabva achizonditi uyatisanganei kumotikari, ndobva ndachizoenda kumotikari tikanogara mumotikari yedu. Mukoma takangoona padashboard pazara mago, ndokubva atanga kutiruma mago aya. Mukoma kunyange tainge tarumwa nemago kudaro, takangoburuka motikari zvinyoronyoro, ndokubva murume wangu abva ati handei tinomira pazasi pemuzhanje uyo. Saka pamba pevabereki vemurume wangu pane rimwe zimuzhanje riripo. Akati muzhanje iwoyo waiwanzokuita mago. Takanomirapo ipapo tichitaunge tainge tiine munhu watainge tichitaura naye pafoni, akanditi chiridza mhere. Ndakaridza mhere mukoma, ndikati mai we kani ndarumwa nemago kani. Ndokubva vanhu vainge vari panze vakauya, iwo murume wangu akatanga kuzuza muti, ndokubva achema akati ndarumwa. Vanhu vakati ibvaipo, zvimwe kuda mutori nenyoka. Hakuna akazviziva kuti mago awo akatiruma, mago iwawo ainge ari mumotikari. Takamaona ari padashboard mago iwawo. Saka vehukama vakazoti zvose izvozvo zvakaitika, zvimwe kuda yainge itori saini yatainge tichizama kuda kuratidzwa nemufi. Vakabva vati taifanira kuti tinge tichitsvaka mubatsiri. Saka pakazounzwa vamwe madzibaba ava vakaita mhiko.
vakaenda pacoffin vakati coffin remufi ringe richizovhurwa. Saka ravhurwa kudaro, madzibaba vakatora nhombo dzavo vakadziisa mumucoffin, vakabva vachizotaura navatete vakati, iwe Nomsa, ndiwe unoziva vanhu vakakuuraya. Pano tava kuda kukuitira go back to sender. Asi go back to sender yekuitira munhu anenge akafa inonakidza, nekuti iwe watova kunyika dzimu, ndiwe unoziva vakakuuraya. Zvino tava kukupa simba. Hama dzako dzati ndinge ndichikupa simba rekuti unge uchidzoka chizvirwira hondo dzako uri wega. Ndaiwe Nomsa, chirwa hondo dzako Nomsa. Ndokubva coffin razovharwa, vakatanga kukusha coffin rose nemunamato. Since then, our online church members mukoma, they have been going down and down, and kunyangwe tikazama kuti tinge tichiisawo masemon atinenge tichiti kana tikaisa vhangeri rakati vanhu vanouya, but macomments mashomanana iwawo wacho atinenge tatiwo tawana kana 3 comments, vanhu vanenge vachitoseka zvavo mucomment kuti naimi munombonyatsokuita nezvei, because tasarwa nemafollowers asingasviki kana 20 ende haasi kukura. Saka murume wangu akazongoti ngatisiyanei nazvo, asi shungu ndichiri nadzo dzekuti tirambe tichingoenderera kumberi. Takaurayira vatete vangu pasina. Pari zvino tichiri kuno kuZimbabwe, hatisati tadzokera zvedu kuJoni. Nemurume wangu tava nechigrocery store chedu. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Pakaipa hanzi takarumwa nemago, but takaburuka mumotikari tisingade kuti vanhu vange vachizviona kuti mago acho awo ainge atiruma ainge atirumira mumotikari. Ngatitaurei navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Ndine nyoka iyo iri kundinetsa. Nyoka iyi ndakatombonzi ndinge ndichienda kunoirasa kugungwa. Ndainge ndagara hangu ndichishanda kuno kuDubai as a maid. Ndobva ndachizodzokera kumba ndichida mushonga wekuti ndinge ndichizokasikawo ndawana murume ane mari. Ndainge ndakazviudza kuti ndaisada murume anenge achitambura, asi ndaida murume wekuti anokwanisa kuzondipawo mari. Ndipo apo pandakabva ndachizopiwa nyoka. Asi nyoka iyi mukoma handina kuipiwa iri nyoka. Ndakanzi ndige ndichitenga necklace original. Ndakatenderera ndichitsvaka necklace yegold original, ndikaiwana ndikadzokera kumba kwavo. Gogo vacho vakazondirombesa ivavo, vakazosara nayo necklace. I think kuti ndopa vakazoigadzira, asi ivo vari kuramba vanoti zvakangopanduka hazvo. Vakandipa mushonga uyo wavakati chishandisa mushonga uyu woenda wonoirasa nyoka iyo yokugungwa, nekuti gungwa rinogamuchira zvose zvakaipa nezvakanaka, rinogamuchira. Ndakaenda 5 times ndichizama kuti ndinge ndichinorasa nyoka iyo yokugungwa, but pandinozodzoka mukoma ndinoiona nyoka iyoyo. Ndichiri kushanda hangu samaid, but kana vari sevarume ndinobata varume vanenge vaine mari, vanototanga vari serious neni. But kana tikangodanana whether tarara tose kana kuti hatina, murume iyeye anozogumisidzira asisina kana interest neni. Ndiri kutsvakawo munhu anokwanisa kundibatsira. Handichadi kuramba ndiine chinhu chakadai so. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Hanzi handichadi kuramba ndiine nyoka iyi, asi ivo vari kuti vakaenda kuDubai vaine necklace but inoshanduka kuita nyoka. Vanodanana nevarume vane mari but hakuna kwazvinosvika. Ngativabatsirei mucomment section. Hanzi ndiri kutsvaka muprofita anokwanisa kundibatsira.